Matare especially emanake uchifambira zvinhu zvakakura haindirani nebonde. Matare nebonde hazvinyanyo kuenderana, especially matare emanake. Let's say uda kutanga business rako kana kuti uda kutsvaga basa, unombotsaura mazuva kutangira pamazuva 3 kana mazuva 5 kana 21 days usina kumboita bonde. Kusaita bonde kunosumudzira mweya, kunokusumudzira kuti uve light. Handisi ndozvitsanangura sei zvinhu zvacho izvozvo, but I think muri kundi understand. Kana una matare akadzika eupenyu hwako ari very personal, try to avoid bonde during time yauri kuzvichenura kana kuti time yauri kugeza manhake ako kana kuti yauri kukumbirira uchienda kumasango. Bonde rinopedza simba. Bonde rinopedza simba kana une matare akadzika. Unombozvitsaura whether uri married kana kuti uri single. Bonde rinombotsaurwa rombomeswa kana une zvihombe zvauri kucreata, because kana uchicreata something big zviri kuda your full life force. Wotsaura mazuva ako 3 uchikumbirira, uchigeza nemanake ako, uchiita sei, mazuva 3 iwayo pasina bonde. Not kuti bonde chinhu chakaipa matare, aiwa, kutonge tiri pano hunge pakaitwa bonde, but ndikungotaura kuti patinoita bonde tinoita weak somewhere somehow. The amount of energy inodiwa to create something or to fight a battle haidi sex. That's why muhondo maiona munhu aita akarara nemunhu, vanhu vanotozviziva because anogona kutopfurwa iye muhondo imomo. Pane matare, handisi kuti everyday musaita sex, but pane matare so ekuti I want to change my life, I've been crying for a long time. Imboisa bonde pasi, umbodzifambira kuvakuru, uchienda kumasango, kumvura, kupi, uchidzifambira zvakasimba, uchizvinyima. Kumatare tinotozvinyima. We starve ourselves physically and sexually so that zvinhu zvinobuda. Remember kuti matare ndeaMwari. Tinenge tichitonamata Mwari through consulting our ancestors. So zvekutsanya izvi, tinotsanya chikafu chekudya, tinotsanya futi bonde kuitira kuti matare iwayo anyatsosvika akachena nekuchena kwawo. Pakufambira matare mahombe tinoredusa contact nevanhu, tinoredusa kutaura. We get off social media, we go deep. So kana usati uri matare uchingoita matare ekungonotaura vadzimi, mamuka sei madzitateguru yewe, uchiridza mbira uchidzana chete, usati wambopinda deep into inonzi stillness. Sometimes kuwana results mumatare kunonetsa. Results kuti timawane ari tangible. Tikaona kuti tiri kukumbirira chinhu hachisi kunoitika, upenyu huri kuramba hwakaoma, tinoenda dhipa kuzvirereka. Kunonzi kuzvirereka kuvadzimu kunoti ndambozama kutaura nemi nelanguage yamunonzwa inova yebute. Ndakuzamawo kunozvinyima, kuzvinyima zvokudya. Vamwe we can do absolute fasting yekusatombodya zvachose. You can do juice fast yekuti unenge uchimwa majuice netii nemvura chete usingadyi chikafu. You can do detox fast yekuti unoita 3 days idzodzo uchidya mavegetables nemafruits chete, plant based diet. Plants, nature connects us better kuvatana. So unodaro uine imwe hondo. So that's why ndichigara nditaura nyaya yekuzvi self healing,
kudaro neimwe hondo iri stagnant inenge ichiramba kusundika. Imboenda pakadzika umbositsaurira mazuva ekunyarara, ekuzvinyima, bonde nechikafu, uchienda kunecha uchinotsvaga simba nyowani, kumvura, kumasango, kumapako, uchigara pavhu. Kugara pavhu allows you to ground, to lie down full board in a corpse position, wakarara wakati tasa muvhu. Zvinonorapa kubva kumusoro kusvika kutsoka kuti every toxic energy iri mubody inosara yaamuvhu. The earth grounds us. The earth is a powerful element kwatiri isusu vana veZimbabwe. So it's very difficult kuva munhu wematare nekuva sex maniac, munhu anoda kurararara nevanhu. Hazviindirani. Also going about spreading, uchibvisa hembe dzako pese pese, it takes away your power. You have power. Munhu wese ane mudzimu, you've got power. Munhu wese anoteedza chivanhu. Kuna vamwe vanhu vasati vatomboziva kuti vane mudzimu here kana kuti havana, but they live with the standards of matare. Munhu wese ane chivanhu neasina is allowed kutaura nevadzimu vake. That's our way of life as Zimbabweans. But nyaya yebonde inotilimita. As long as bonde richiri priority mulife mako, you are limited somehow. You need to access the full experience yechivanhu chedu through self-discipline, through eating the right food, through also fasting from that food. Kuzvimbirwa ndogara ichitaura kuti ukaona uchimbozvimbirwa hazvinyatsokuita. Inini I had a very bad body. Vanhu vanondiziva kare vanoziva. I had a very bad body. I had a bulk tummy. I was weighing more than 100 kgs. Now I'm weighing around 65. And this I say my skin was full of pimples because I could eat my pizza. What? Be mindful. Because the problem net can take to voice ancestors harinzwi kwetiri all over the place. But stillness, kutsaura mazuva ekuzvinyima, ekunyarara, kuzvinyima chikafu, kuzvinyima bonde. Wochuza the kind of fasting yaungada kuita pamafast and apa. Wotanga kukumbirira 3 AM yako. Wotanga kugeza nemakwenzi uchifupira uchiita zvese. Wotanga kuenda munecha uchinonzwa shiri. Dzimwe nguva shiri inouya yomhara pamberi pako. Dzimwe nguva you look at the mountain and see the strength of the mountain and tap into that strength. Kuti Mwari makaisa simba mugomo. The mountain represents the strength. Ngogara wakatarisa gomo. It heals you and gives you and empowers you and enhances your strength. The sun, zuva, gara pazuva wakaritarisa. Zuva enhances the masculine energy, the activity energy, inotipa kushanda, inotipa ma-ideas, nekumira kwatinoita tichishinaira kushavira mhuri. The sun enhances that. The moon enhances the feminine energy. The emotions, the flow of the fluid, mvura iri matiri, the moon enhances that. So kumbonogara pamwedzi kunonomutsa ma-emotions mamwe anotiremera. Tomachema obuda oenda. Moon inotipa moyo wakanaka, kuzviunyoro, inotipa kuzvidzora. So both the masculine and feminine energy, munhu wese needs that. Murume whether murume kana mukadzi, you need a balance of those energies. So make time at times kuti ukafila stuck mumatare, go deeper by secluding yourself from sex, from people. People carry energies. People vanhu ndo vanotodzikisira matare. Zvivige mumba mako, fambirire vakuru, wakanyarara, muviri wakazorora, kuti uve nefull experience, uone futi breakthrough mune zvaunenge uchichemera kuvatana. Because sometimes tinoti tinokumbirira, but we haven't gone deeper yet. Deeper kune rakanaka. Matendwa.